takasiya nyaya iyi was Patrick akati Patrick Zakaria akati Patrick baba wangu vakatanga vachimaira kusvika vakavabata vari mumba vakadanana nemukadzi wangu. Ndinoda kuti saka apa ichokwadi tsvangwa Patrick akati ichokwadi ndakasvitsa shoko ndobva ndarohwa. Saka nyaya iri kucourt. Saka tarerei tamire rakati saka totombira nyaya ibve kucourt tozoitangidza. Yakanzi chii kucourt totangidza takaimisa nenhau yekuti yakange iri kucourt. Yakanzi yakanzi judgment court. Taura zvakapuwa communities. yekurohwa. Wapiwa mazuva mana 2 wakatoita zvikapera. Imwe tsamba yakabva kucourt yabva kuna Shema. Now idzi yafana remember nhau dzekuti vanhu vanobata munhu aine chii aine mukadzi wake obva arohwa chinoisimira kesi ndokubva andomhangarwa kuti akandirohwa ende wakati dzinge wapika iwo wacho wakarohwa. Takatozotsvaga maloya kutozoti watodii watoburitswe. Munhu yekuti kana munhu atadza usatore mutemo kuendesa mumaoko ako, nekuti ukatora mutemo kuendesa mumaoko ako unorova munhu wobva chawagona chii ndiwo uri pangozi. Ende tinofanira kuti vanhu tiverenge mitemo yako mazuva anaya inosungirira vanhu. Vangataure mitemo wemereji yekuti uripo mazuva anaya uri kusenza unoti chii. Saka muverengi ngainemi nekuti ndombi zvacho kamuri madzishe munotonga sei kana musingaerengi mitemo inenge iripo. Mereji yekuti ndinoona inoti kana makachata panofaini munhu mukadzi ndianenge ari muchachi. Pakuroorana mukadzi ukanga waroora usinga achadi muri kusheyana property. Mutemo unoti murume akaita girlfriend mukadzi anobvumidzwa kuita boyfriend. Ndo uri pezo. Ende haubvumirwi kuti urowe chii Boyfriend. asi unobvumirwa kuti uendese kumakosi. Koti inenge ichienja iye atobvumirwa kuti itawo boyfriend. Ingaita girlfriend mutemo ubvumidzwa kuti girlfriend. Wochienda kunotaura kuti une chapter ipi yemuchato. Kuroti kana pasina muchato anototenderwa. Ndo mutemo yako. Famba muchiverenga mitemo kuita kuti mangwana Parliament haudi kuenda nadini. Parliament haudi kuenda nadini. ndo mutemo inofamba ichinzi uyai muerenge mitemo munzwe mitemo hamwendi
kundorava kana painodhibhetwa hamuendi muchinopa maopposing yenyu kuti hai zvazviti zvine ichiitwa kumishangamira tizvizive vachitaura kwawaitayo. New Marriage Act inotaura iyo kuti ukagara nemusikana kwemwedzi isiri kamusiki 3 months muchibika mapoto, pamunosiyana zvinhu zvamakaita pa3 months yacho iyo nemusikana wako yese muri mese munoshare. Ukagara naye girlfriend for 6 months, for 2 years, zviro zvamakaita izvo zvinobese muri chi munodi munoshare. zvamakaita muri tune girlfriend zvanda development yandaita inini sine muri zvamazoita mese panguva iyoyo Mukaka nemhuri yako iyapo aita mesi. mazoita mese. Muri wazvo munoita mitemo iyi, saka musakaiverenga ndo pamunoenda munotora mitemo mumaoko yenyu modi togumisira tisingacharovarise imambo kumero akanishona kwacharoorera ndo mitemo iyi, ndo mitemo iri inogaidha nyika. Pamusoro chakadai sekuonawo Roora rare mazokuda kana uchitoda kuoroa unotoda hako kuroora, usingadaudi usikadi haudi haumanikidzwi. Mukadzi wako akatoda kuti uende asina kumuroora haadi haamanikidzwi. Asi pakazoiswa mutemo wekuti isu madzimambo tinochatisa, tinotaka tabvunza kuti makaroorana here, kana musina kuroorana isusu tinotaura kuti hatikuchatisi, tangai madii nekuti chivanhu chedu. But uko kwanoenda osvika odii ochatiswa. Baba hawapo, mai hawapo, hama hadzipo, vari vaivochatiswa ngotsvaga shamwari dzavo votosainiwa zvanopera. Saka mitemo mitsva iriko yamunofanira kuti muone pamunoita nyaya idzi. Right. Iwewe wakadanana wakangopimba wakaita sei? Pamusoro chakamira ichokwadi kuti ndakangotaura naye ndichitaura mazwi ekupfimba, iye akaramba, ndokumva zvatopera. Hatina kudanana, hapana patakawirirana kuti tadanana naye, asi ndakazoshamisika azosenda meseji akuti uya ndoda kuti ndikuonei, asi muuye pasina munhu ari kufamba, nekuti pane zvandoda kutaura. Vanhu vari kutaura zvakawanda, vanhu unozotaura kuti pane zvaakuitwa pambapa, saka unouya pasina munhu ari kufamba. Ndobva ndatogara kumba, titoona dzato kuma 2:10 ambva afoni abhipa, ambva asenda meseji kuti uchiuya pane zvandoda kuti titaura. Ndobva ndatosimuka zvokuti ndakataurana nemudzimai wangu, kwakutosimuka mudzimai wangu akati imeseji yani, ndobva ndatomunyembera kuti hava ndokubasa kwangu. Ndobva ndatobuda, pandiri kunosvika uye handina kuziva kuti mukadzi ane matauriro anga aita nemurume wake. Saka ndibva atonditi kana masvika ndibhipei, ndikuzarurei dhoo nekuti hamuzarukei kunze. Ndobva ndatomubhipa, ndobva atozarura dhoo. Ndichizarura dhoo ndichipinda, ndobva ndasvikogara pasofa. Pandakasvikogara pasofa ipapo akangonyembera kunge ari kubata-bata hake foni yake kwemaminitsi. Ndopakabva patotanga kutotaura vanhu panze, murume wacho nevamwe wake vanga ainawo 4. Ko vanhu zvaita sei? Pandinoda kuti ndisimuke ndimhanye,
Amba pane muzukuru akabva ndibata ipapo ndobva atondorowa nechigolf stick ndatodumira pasi ndatokuwara. Vanhu vatotanga kutondorowa ipapo zvirotoni chii ndo zvine medical report yandakaenda kwachiremba ndatokuwara paya ndo mabatiro avakandiita. Wakazopindwa mujeri kuti makati wakatrepa munhu so ndo nyaya yacho iyoyo ndibaba mudini ndokutanda mashoko kune muroora ndokunotaura murume ndokuti hora chimudaidza auya wakagarira kunze achingopinda manje achipinda kumuroora ingozi yamaiita mainulagiyo alange amupenyu mudai makabva mamuuraya maiita sei saka yakazoenda kukoti bata yakauya ndobva taregera kuti itongana kuti yakange emergency court ndobva vazoiswa community service vakaitwa kushanda vanoshaivakadii saka anga adzoka kudare saka panoitwa sei vakanga wakaisa judgment iripa kuti ndikuda zvakati mambo semamira zvakaita pachina mombe dzichabuda ngekuti ava zvavakanga varonga ndo zvakaita kuti utozoenda kujeri. Saka zvinonga zvaitwa zvekupfimba mukadzi wemunhu hapana chavakaita zvokudai wakavabata wakarara wese yanga iri prufu yakakwana. Saka izvi kundobata matobungana haimbudzi dzatozoita dzikatoita mbiri machira changamira ini ndinoona sekuti zviri nyore hazvo nekuti baba vari kubvuma nyaya yavo yekuti shuwa vakapfimba muroora asi muroora akaradzawo aketsika dzekuti haangadai hapana chakaita ichaona sekuti uyu anenge asvika pakuti ndipire uyu tezvara vangatoripira mambo ndokanganisa nyika kuti muroora hapfimba kutotadza kwakaita iwo patsika dzedu hadzitenderi apa handioni chavanga charipira kuti muroora akatoramba kudara navaa pamusoro changamira sekuona wakatiita nyaya iyi ndakuenda kufotu kwechizodzoka pamutemo wechivanhu chedu mukadzi wemunhu apfimba. Saka vakatodarika mutemo sezvakatopfimba muroora zviro kwazvo vanofanira kuripira mambo kune iye murume wacho anotobatawo kuti vakapfimbawo mukadzi wavo kana paonekwawo dzichokwadi havana kurara vese asi kuti vakarara vese panofanira kutavatoita kuti mukadzi wemunhu haapfimba saka achangamira ndikuedza kutsigirawo ipapo pekuti izvo tezvara zveshuwa wakapfimba muroora kusvika wazotrekwa wakadaidzwa wakaenda wakanopinda mumba wakatonogara pamasofa zvokuti dai ava vakanga vari kure pamwe dai wakatomubata muroora wakatorara naye. Saka zvinai kuti wangorohwe wakashamuka dikidiki kekuti wangoteshama mwana ndakakanganisawo kupinda mumba mavo kuti wazive mangwana kuti zvakashata. Ndiani ari mukadzi panapa asingapfimbi? mukadzi wese anopfimba muroora asina tsika murume wese anokukanda shoka akune munhu apfimba. Pashata nyaya iyi ngepekuti muroora akandonza murume wake kwakutrepa wese wari wairi awo kwakutorowa uyu
pedza kuda mubemberi nyaya kukoti yakamudya akapinda pacommunity service chane rinoda pana nyaya ichokwadi chekuti mukadzi wese anodii anotodzimirapo kana ivi munodzimira ipo ndiri kuzvimambo murozvinzwa munoita sei chipotitaura zvakwandi munoita sei kana mapindura zvakwandiri ndotoramba kuti ndiri mukadzi wemunhu ndo zvakatoitwa nemuroora kuti aiwa baba chero kana dai vakaendeserwa shoko rekuti baba tiri kunetsana nemwana wenyu baba wanofanirwa kugadzirisa kutodaidza mwana kuti mwana uri kugara sei nemukadzi kwete kuti ndaona chanze kuti ndokuda nemaodhiyo nemameseji aiwa zvine ndiri kuda wafundisiwa kani wamurikuenda unochema nawo wachibva wakuroborai madzimai aiwa zviya zvekutondorwisana nemumwe munhu zvokangotaura kuti kurwisana nemumwe munhu ndinongorwisana naye kuti ndangorwisana naye nekuda kwei apa kana tochimboti inini murume wangu aenda kunonyenga kusaiti haana kunyenga muroora aiwazvo zvino apa ndirikungonoveti chakagumbura chekuti dai muroora akangobvumba kurara natezvaraka pasina zvese saka uyu muroora achisitikedzekeze anonyengwa nemunhu wese wese ndizvo zvoga ndokuti mukadzira ndo zvatiri kutaura kuti vakadzi varume vangani vanokupfimbai murodhi hobho hama shamwari chii dzinokupfimbai asi munodii munoramba handiti handisi kuramba handiti ndati varume vanonyenga handiti asika ndati tezvara wane migano here kunyenga tezvara mukadzi wemwana iwe oda kutororera mate mukadzi wemwana kuwowa mate kuti dai ndatorana naye kodai akabvuma tezvara ini ndiri kungoramba kuti bedzi tezvara dai taitozvachiti anyenga nemunhu wokusaini kwete baba wakabereka Zakaria ndikungoisa pamuti isu hatisi kuramba kunyenga tikuda kunzwa imi kuvakadzi kuti hapana shamwari dzemurume wenyu here dzakambokunyengai handizvo zvakaita ndakazvimirira handina hamuna kana murume wangu wacho inini pano handitotozonorakuwakuwa zvavo ekuti murume wenyu ai handidi kunyeka hamuna varume vanombokunyengai muri haina handina inini handina ivi muri hwanari ega muri hwanari ega asi zvatinoziva vakadzi vanonyengwa nechii nevarume dai akanotaura kune murume wake ndanyengwa nani nabamuni handiti woisa pamaodhiyo oni woenda kudare muri kuona ndo zvinoita woenda kudare dare rotonga rowaona kuti wane chii wane mhosva maodhiyo aripishaga asi chinzwai hamukuteererai nekuti muda pamunoga asi wakachienda kundodaidza uyu kukwidhinepa murume uyu murumbona waenda kundokidhinepa murume uyu wakaita instant justice yekumurowa ende zvodzi akarohwa pamusoro achibva adonha dai akafirapo mungadai muri kutaura here zvamuri kutaura mazvinzwaka ndo pacho patiri kutonga kuti pakange paine mhosva inzwa dzikisai maoko pachirungu vanoti wrong plus a wrong does not make a right murumbadzwa chitadzo ukachiendera chimwe chitadzo hazvifi zvakaita chitsvene iwe watadzirwa waenda unomutadzira nekuti nezvezvi right tomuti ngaaripe uyu mangwani anouyawo futi achiti ngaandiripa akandirowa tinosvika kupi ndiri kubvunza ini
nekuti tiri kumupaka kuti bhadhara mombe mbiri, iye anouya achiti anoda mombe nhatu kumurowa kwaakaita. haana kuroverwa panze Kurowa kwacho wedza akaroverwa panze, akaroverwa mumba, akaroverwa chii, hakuna mutemo unobvumira kuti munhu aite mutemo wake mumaoko. Isi tozoita basa rei? Ndo zvacho zvatiri kutaura kuti a wrong plus a wrong does not make a right. Uri kuona? Akabata munhu, right, right wauya munhu hambei kwani kwaishe undotongwe nani naishe, even kujeri akadai asina kupinda mujeri, but nekuti akatora mutemo ndokurowa uyu. Nhasi unotoda kuti wakakanganidzwa, unoda mombe ngani? Unoda mombe ngani? Taura mubvunzo. Unoda mombe ngani? Right, iwe wakarowa unoda mombe ngani? Dzinoenderana nekuwara kwangu. Ngani? Kana shanu. Muri kuzona? So hatichisira chii chinokorekta formula yedu. Ndo zvatiri kutaura kuti akatora mutemo akauendesa. Saka izvozvizvi ndezvekuti uyu tinomuripisa, uyu mangwani ari kuuya achitaura kuti ndakarowa akapenda kujeri, toudakani ndoda 5. Saka taakuripisana nekuripisana nekuti mwana wenyu akadii akatadza. Saka nekuti pakatadzika ipapo, chitema hachidzorerwi nechimwe chitema. Vanoenda kuchechi makereke, a wrong plus a wrong does not make a right. Saka wese vane zvitadzo zvavangatoite kubhadhara kuna mambo kuti takakanganisa, uyo achiti takakanganisa, uyo achiti takakanganisa, mambo ndodya zvangu kuti vana vakakanganisa, nekuti akatondotonga ega asingabvumirwi kudii kutonga. Uyu akapfima mukadzi wemwana, kuine dzimwe mvara dziri mudhuze dzekuti apfipe chimvana izvozvo. Saka dare munoti kudii? Dzora kudare ndimuchipe judgment ndakutaurirai mutemo zvamuita. pamusoro ndinomupa judgment ndari kuti chikumbiro changu ndechekuti mukaona ine ndendero dzimwe zikuru pakutangarudza akasvika paruwa munhu murume hatisi kuchatonga yakurowana kunyakatongwa izvozvo ndachida kutsanangurira aita yekuti even pakuzi akatirepa tine maaudios nezvimwe zvinhu zviripo zvinoratidza kuti iye ndaitokumbira kuenda kuloji nemukadzi kusvika mukadzi azotaura kuti chiwo ikumba right ipapo ndapedza hangu right tikozoti panyaya yekuti akabatwa kune vamwe 3 vakabatwa vasina mhosva vaakanyepera kuti vakandirowa pasina kumurowa, then uyu vaazopiwa wake mhosva yake machi that izvezvizvi nokuti uyu haasi kufana kuripa handizvo but panapa izvezvi tiri panapa tiri munhu auya panapa ane matsamba ekuti uyu akarohwa saka tikufanira kuti timuripe kuti saka uyu ari kuti isusu tikauya kuno kudari kuno iyo vamhanya kukotu toya kudari zvakaitwa takaita kwamasvosvo ndizvamuzukuru panapa tine tsamba yemukomana anyatauraga nemuromo wake ndakapiwa 2 weeks dzecommunity service nekoti koti yake yazvinzvera yaona kuti akaita mhosva akaita mhosva yake ngekutora mutemo kuisa mumakomani ndezvotara vamwe panapa ndokuchidzosera kumasite kwatabva. ndachida kutsanangura kuti panyaya yataurwa namambo yekuti uyu anogona kuda mombe 2 nhasi like zvakaitwa kwashemasvosva kwashemasvosva uyu akati aida kuripisa baba nekuti ndibaba ishemasvosva vakaripisa kati nini mudunhu mangu iri pachakati
nyaya yabva yatonzi yapera. Ichingonzi yapera chete pakangoita 5 days vataona mapurisa tsamba dzaakuuya futi zvinzi makaro then vatauya futi yauya kanobva mabatwa right vatabatwa nemhosva vabatwa nemhosva vabva vabatwa asina right isusu vatauyisa nyaya kunoku sezvo makanga mati ngaidzoreka yadzoka kunoku nhasi tiri panapa kwabva kwauya futi dzimwe tsamba futi dziri kuti ada kubhadharwa futi saka isusu ndozvatikuona kuti a wrong does not correct a wrong. Munoramba muri mumakotsi. Ndozvo zvatiri kuda kuti titaure naye panapa kuti iwewe ziva kuti wakakanganisa, iwewe ziva kuti wakakanganisa, chiitai kuti nyaya iyi iperere pano, poshaya anoendesa umwe chii kumakotsi, nekuti munoramba muchitendereka muchipera mari. Uri kupaona iwewe handiti wangu waendesa mapepa uko handiti akaenda kare chindoa withdraw tokupa mupurisa woenda wondoa withdraw unoya mani wondoa withdraw mapepa nyaya ichiri ichipere. Iwewe hapana kuripa kwaunoripirwa, iye hapana kukuripisa kwaanodii kwaanokuita. Iwe ukaendesa nyaya kukotuko isu tichakudaidzwo kunoku kuti uya udi uzoripewo nyaya yakadii. Saka munoramba muchidii muri mumakotsi muchiripirana. Chiziva kuti iwe chiita pride wauri baba wakakanganisira mwana handiti iwewe woziva kuti wodzora pride yako uri mwana wakarohwa baba handiti nyaya yenyu chidii yopera. Pane pana chikumbiro kutaura izvezvi kutaura kunoku mudzimai wangu akutonditi ndakukungura akuenda kumba kwedu. Iyeyu nasabo mutsvanga vari kushungurudza mudzimai wangu even zvikanzi pari kutambiswa mainput machi vari kukanzira zita rangu ivo ababa vari kukanzira mudzimai wangu inini ii ndoita basa rekudhrive ndinokuroza ndobuda kunze mudzimai wangu akutokungura ndaakutokungura kuenda kumba kwedu handichakwanisi kugara mumusha umu nekuda kwavarume iva vari tuiwa. Iyeyu nasabhuku munyina wake mukoma wake aripo paseri uruzvikwa sabhuku chindogara ine mhuri zvakadii. Hatichadi kuti nyaya iyi idzoke zvifuti zvakare. Kushungurudzwa kwacho kwaari kutaura ndekwekuti alright riri pano ngaataure ndiri pano sabhuku mutsvanga ngaataure mashungudziro andiri kumuita mukadzi wacho. alright uyu murume uyu haasi kuuya here achimbonyangira kumba kwangu. Iyeyo arikutaura nasabhuku taura nasabhuku aiwa mese muri tu muri pamwe chete zvese kufamba kwese kwamuri kuita muchiuya kumakoti kufamba kwese kwavari kuita varifamba vari tu vachiuya kumakoti vachifurirana vachidaiso nawo dzekuti uti waramba wakunga wakawirirana hatidziri muno mudare vari kubvisa kuti uri kutaura kuti mukadzi wako ari kushungurudzwa papi nasabhuku papi taura zviri kuitika ndozvekuti zvavafanira tsamba yatanyorwa naishe zvikanzi vari kutambiriswa zvinhu wari kudzima zita remukadzi wangu mumusha kudzima raishe watozotinyorera tsamba matari chahaasi kupeira mumusha ndizvo here kwete. Saka kana paine chaanenge anyimwa chiri mugwara rekupuhwa unova achitaura uya pamakuru right chitaura ndinoda kutaura pamataura zvekuti ndakaendesa matsamba kwechokwadi chakamiri matsamba akaenda vana ndakati ndoda kurapwa vana ndowakaaya motikari vakanditakurisa kusvikira zvaramba ukwana ndikatotengesa mombe saka ichocho chamataura ichocho handitochirambe ndo chakaita kuti ndiendese tsamba dzekuti vabhadhara maexpenses ekukwara kwangu kwete kuti ndaendesa nekuti yaunzwa kuno kwamakoni acho ayo maexpense iyoyo chiziva kuti maexpense ndo zvinoita chihure chine chinogara chichitaura munomu kuti chiro chinopedza pfuma yamunhu imboro yake nemuromo wako kutaurisa izvozvo zvinopedza chii. Saka ziva kuti wakanyangadza kunopfimba chii murora oda kuti vakubvisire maexpenses echigororo chako
izvozvo ndo zvatinotaura kuti ngazvichiite zvipere. Imi mhuri yekwaMutsvanga wakanyangadza, iye akanyangadza, mese akarowa baba, iwe wakafimba chii mukadzi, iwewe chiita makosi ako uzviripire. Uyu makosi ake dare akutozvionerawo makosi akakunza ari kudare muchipiripiri zviro izvozvo. Ngati mande unouya pano woenda unovidzidzwa nevakomana vangu panapo mande wovidzidzwa nyaya iyo handitadi kudini kuinzwa zvakare handiti. So that nyaya iyi muchipedzai vanhu kwaMutsvanga mowirirana, wakakanganisa ndiwo wanyakukanganisa pekutanga. Saka unofanira kuti uzvininipise, kwete kuti urambe uri mumakodzi emukuru wakakanganisa. Okay. Mambo wangu maita imini kundipa mukana. Ndakaita kuburitsa zvimwe zvinhu zvakangoti one day panyaya yedu pamanzwa uyu mwana wangu ava mukoma wangu uyu munin'ina wangu zvokuzonorohwa izvi inyaya yekutoti uyu akaoma musoro. Kuzokuzorohwa izvi akabvira kare ane musikanzwa mwana uyu akameta mwana naamai iye uyu isi anonyeka haasi uyu ega waakanyeka uyu muroora uyu ane zvakawanda zvakaita muita muzotipo panapa togona kutopuhwa maevidences emaitiro ake aiwa zvinogona kudaro right hazvina kumangarwa iye sabhuku wacho uyu mukoma wangu uyu sabhuku uyu sorry sabhuku uyu sorry tokuisa chini uri pasi pangu teerera dare ndindamupa chanzi kuti ataura nekuti zviri kuitwa zvakaitwa nemunin'ina wako zvaakachiita hazvisiri korekt. Saka kutaura kuti ngazviperi semusha tifambe semusha. Saka uyu sabhuku uyu akatorapa mukadzi wake uyu, mudzimai wake atorwa neuyu mudzimai haana mukadzi izvozvo chemiezi nomukadzi atorerwa neuyu nyanya handiti. Saka uya kwatenda kunokwa uya kuzotigadzirise pamusoro pazvo tapuwa tsamba iyo namasosva tichiti sabhuku wedu ngaabve hatichatombomuda. Sabhuku anouya kuzopupurira mhongwe. Sabhuku anomira nevanhu vasina nebasa rese. So sabhuku wedu uyu hatichamude. Ndio pane tsamba yatava nyaya yekuti sabhuku wedu haana habatsiri, haasi kumira nevana. Ari kutonobvisa futi mazita anenge ane vanhu vanenge wekutambiriswa. Chikafu chiri kubva kuna president wedu, mafertilizer ari kubva kuna president wedu. Iye uyu nenyaya yekuti uyu haana kuzokudirira panyaya yake yekuda kurara nemuroora, hatina kukudirira nenyaya idzodzo manje. Uyu ndiye anotopusha uyu, asi sabhuku anopusha uyu ndiye anotova neproblem. Thank you sir. Mukadzi wa Patrick anga ari mukadzi wa Sabhuku waina iye zvino. Aiwa uyu akaine mudzimai wake, asi uyu akazonopindira kumba kwaSabhuku, kumba kwemukoma wake. Uyu akanopinda kumba kwemukoma wake akatoenda akatoenda iye uyu nyanya. Iwe muzukuru chisiyana nezviro zvenyinga mumai wavo handiti. Iyi taregera kuti ubhadhare nenhau yekuti mese uyu akatora mutemo akauisa mumaoko. Zvinove zvinhu zvekuti iye zvezvi tinomuti abhadhare, iwewo akakurowa sababa haisafanira kuti adi aidi. Saka iwewe sekutaura kwataita unouya mande nyaya unowidzidzwa nyaya nemapurisa, una mapurisa angu anenge ari panapa wonowidzidzwa chi nyaya. So ngati muchigara zvakadii zvakanaka. Idzo inyaya dzekutaurwa history
yezvinhu zvakazviitika mudunhu kana kuti munzvimbo zvinonzi muroyero kure uzonenererwe nehama. Kana uchitsvaga majengetafu kana wakadzi kana yako ichimira sereka yautsvagire muno mutauni muno wodi worara wodzokera chii mari yako chete varimo wakadzi havanimo handi wosiyana newakadzi wevanhu wosiyana newakadzi wana mukoma wakadzi wehama nesofo handiti pane iyi yakaunzwa mudare takudurisa kuti hamuchabhadharani chiri dai kuti zvidi zvipere nekuti mese makakanganisirana hapana kwatinosvika nekuti munoramba muri ngodii muri mumatare handiti saka nyaya ino yapera chisimuka imudii saka mimwe mangamati amati domba urooneka mushamu weshe Right.